arikuramba kuti haana kupiwa zvipfeko zvemudzimai wangu naroba ikwa ndamira pamberi pedera mangu mutatu ndamira pamberi pedera mangu mutatu zvese zvisarire zvechokwadi zviro zvachafana nezvechokwadi ndikanyipa chariswa nemhosva ndikanyipa njaraswa nemhosva mwari ari mubatsiro wangu mwari ane mubatsiro wangu pamusoro ichangamiro ndonzi taremekedzwa kuonza mukomana anonzi tingati musi wa 8 November mukomana anonzi Robert Mtetwa akapinda mumba mandinogara akatora zvipfeko zvemukadzi wangu zvinosanganisira mavhura nemapendi zvekuti kusvika pari zvino handisi kuziva kuti zviri kupi uye kuti akazvitora achida zvei. Ndo nyaya ndanayo pamberi pedare zvei kuti mundibatsirewo. Akaba akaba Ruth akaba ere wakatotora wakatopinda mumba musina permission zvazvo akaba iye ndianofanira kuti ndakapinda sei mumangani ndiwe sasa ndiwe unofanira kuti gaidaiwo kuti taura kuti murume akapinda mumba mangu pamba pakadii pakakiriwa handiti akapa mabhura nemapendi emukadzi wangu ndokubva aenda navo handiti saka isu tinoda kuti tinyatsokuziva kuti kana papakakiwa pane element yeumbavha here kana kuti pasina kukiwa akapinda sei akamuona ndiani akaziva kuti watora mapendi badzi nemabhura ndiani zvakaitika ari tingati manhiri zvekuma 89 musi wacho wa8 takabuda mumba zvekungobuda ndichibuda 2 minutes ndichibva ndaudza mukadzi wangu kuti ndikudzoka mai manje. Saka mukadzi wangu haana kuita pfungwa yekuti rega ndidii ndivhare dhoo semunhu ari kungodzoka mai manje. Saka iye anenge akanga achiona zviro movement yesandanga ndichiita. Nguva ndakangodzoka ka ndopandakadzoka ndichiwana bhegi remwana rinenge rine hembe dzemwana rabviswa mubedroom marinogara rasiwa mukicheni. Ati mangwana makusei ndakaona mukadzi wangu pakamuka zvekuma 5 akauya achiti pandamuka ndichienda kutoilet ndaona mukomana anonzi Robert achiuya neheti yehanzvadzi yangu yandogara nayo nekasiketi kemwana achiti maikuonza oi zvinhu zvenyu ukamukadzi wakwari ariko maiso Robert Mtetwa kuno Robert saka uchirembe kuke ataura izvo kuti oi zvinhu zvenyu wakabvunzwa kunzi wazviona kuti zvinhu uye waziva seti ngezvavo zvikanzi zvinhu izvi ndazviona zviri kumberi uko kumanyutuko saka mushure mezvo padheiro ndakaona ishe Medzani ndichibva ndavatsananguriro nyaya yangu kuti ndo zvaitika but zvinhu zvazoya nemukomana uso. Saka ishe Medzani ndokwakandibatsira kutora mukomana uyu tichibva ndaenda kunotenga achibva adii achibva anyatsa kumubvunzurudza kuti chii chakaitika. Akabvurawo ramba ake but wakazobvuma akati ndini ndakatora zvinhu zvikanzi ngochida zveiko zvinhu zvakati hanzi
ndakanga ndatumwa naPhilip Dumbula kuti ndakakanitumwa saka handisi kuziva kuti iye aida zvii uye kuti zvipi kuti wakazvishandisira handizoti zvipi. Wakatombonzi saka achitizosera zvinhu zvacho zvawakatora zvikanzi Philip ndiye ari kuziva wakazvisa. Beda mambo mjasa. Eso ya no es igual. Eso lo tratará chocolate. Diga panchara sone mo. Diga panchara sone mo. Mara ni batsiro. Mara ni batsiro. Sana. Wangu ari musi Saturday 12 November pataremekedzwa inge iri Saturday. Mukomana uyu akanga ari kutama kubva kushopu vaigara achibva aenda paimwe shopu paakugara nezvo. Saka aenda pashopu apa takasvika kumanheru inini zvekuma 889 nguko ndakabva ndabva apa ndaenda kumba. Ndaenda kumba makuseni ndiri kuya pabasa ipanda ndichiita basa rangu paseri pemashopu ipapa. Saka ndiriuya makuseni kudaro ndakasangana nemudzimai wakonza ari kuya kutoilet inini ndiri kuvhomba gona. Ndibva ndati maikonza leti iyo haisi yemurume wenyu here tarisati anhukabaira tichirubvunza kwanza ndemurume wangu. Ndikati ko chimwe chacho chiripo pamberi chii kwanza regai nditarise inenge chisiketi. Ndipo pakabva vanhonga heti iya nesiketi vachibva vatora kwakuenda nazvo kupa murume wake. Saka ipapapo ndakabva ndabva ipapo ndichibva ndadzika kune shamwari yangu kubva ri padhuze neshopu yake baba. Ndakatomira ikoko ndaona gare munhu akauya kunditora kwanzi Robert uya pano. Ndikati kwakanaka here kwanzi kwakanaka uya kuno. Ndichibva ndatorwa ndichibva ndaendwa neni kuseri kweshopu yemukomana anonzi Taremekedza kwanzi. Ndibva ndapinzwa mushopu mweya vandagarwa dare kutanga kubvunza kuti zvinhu izvi wakazviona sei, iwewe wakazoziva sei kuti zvinhu ndezvaTaremekedza. Ndikati inini ndakaziva neheti nokuti ndiyo yaigara achingopfeka ari pamashopu. Saka vandibvunza kudaro ndipo pavakandimanikidza kuti hausati autaura toda kuti utaure chokwadi. Saka inini ndakamumanikidzwa pane nyaya yandisinoita ba ndobva ndinoita ndakapomedzerwa zvinhu zvandisinoita nekuti So asi une zita remunhu rawakataura zita remunhu akaita sei? Ndati panyaya pawaibvunzurudzwa zvese uchibvunzurudzwa une zita here remunhu rawakapinza munyaya iyo? Ehe, riripo zita rake. Wakapinza zita rani? Ndakataura anonzi ani Dumbura. Sei wakaripinza zita iri munyaya inyaya usingazivi? Ipapo ndakange ndavhurika. Sei iwewe wakangofunga Dumbura chete? Dumbura ndiye munhu ega iri mwamuga. Saka sei wakafunga Dumbura chete kuti ndiye akutuma? Ndiye munhu aishamwari. Saka wakaoteka ndigure hangu ushamwari ndekumonera nemhosva dziri dzake. Ai, ndati wakafunga kugura ukama here nenyaya yekupinza mushamwari yako kunyaya asingazivi. Saka wakafunga kusacrifice ushamwari kuti iwewe usare uricheka. Iwewe waimbotifunga here kuti nekunenedza zita remunhu mukati wanga kupfara. Handisina
ndisingazibe baba. Ayo, angosikaziba. Unoziva because wakatomboziya sister. Unoda uzisi wakatombatsa uziya sister. Amabhuku ari. Ainidi baba kwandinombozvitora bazhinji. Hauna kuzitora. Anotora ndakatoita zvodonzi kunhonga kwaita zvinhu ndioruziva kunoita. Right. Vamos. Ndimisa dumbura. Ndimuzi makatora mabhuku akaya. Imabhuku amunotora. Kusauko kwenyu hakuna basa, asi mashoko enyu amakataura ndiwo akakosha. Kana wakati munoenda kutori mabhura, zvaive zvazvine basa rekuti ngori Chengeterwa mabhuku ari. aitora zvochengeterwa kwadzo. Asi shamwari yako takangoita nomusi 1 wakatomboya pana auti aitamba newe. musi wakatanga Aiwa ka, ungamototamba besa wademo unoti shamwari yako. Ndizvo here shamwari yako izwa shamwari yako. Unakura baba. Ishamwari yako iri. Yakura. Ishamwari yako. Yakuramba pakati pedani pamberi pedani. Wakuramba wai. It's because haustaura chokwadi. Taura ibishamwe. Taura chokwadi. Pedzera unopedzera nguva. Mabhuku ari. Mabhuku ari. Mambo ndakanhonga Izwa shaka. Kana kutaura kana nyangwe benzi riri kupfuura handisi. Kutaura munhu uona shamwari. Pane chinhu chirapo icho. Icho chinhu chirapo icho. Chinofanira kunge chiri chanei. Usina kuchibata, usina kuita sei. Wobva watoziva ndiwo nacho. Iwe wangotora kuti chinhu chinofanira chiri chanei. Wotozi ndiwe. Alright. Pataurwa nyaya yakataurwa panapa. Yekunzi Ishe akakudaidza. Akagara newe pasi. Akataura iye kuti iwe ukataura kuti ano chiri chingochiziva. Ngechandatumwa ndidumbura. Dumbura racho ndiyo rapo. Dumbura wauti ishamwari yako, iye dumbura kuti haisi shamwari yako. Ishe akakumanikidza. Apa utaura wane mhosva mbiri. One, yekupinza zita radumbura munyaya yako. 2, wana Ishe mukati munyepera futi Ishe. Saka chaita kuti iwe kechitatu dare rinori kutembe chii. Kawiraka hautembeki. Kechitatu chinofunga kuti ufunga kuti vanhu vese vachakutemba zvautaura chii. Alright, zvatakuisa ka. Takuendesa kwamubata bata. Kwamubata bata, there are 2 things. Unobva waremera kuremara for life. Ndo ndikubatsira usati waenda kubadza. Kuti badza kana uzoziva kuti une mhosva yako. Ukasvika ukangobata badza iroro chete, maoko ako anobva akongonyara kusvika ufe. Wachirema. Saka the choice is yours. Alright, badza riri kuyamba yakati. Badza riri kuyamba yakati. Uchacho. Titese. Right. Ishe uri ari pana zvechimedzana. Right. Ishe medzana. Uye henyu. Right. Ishe makambosangana nemurume here. Chokwadi murume ndakasangana naye. Ndapiwawo chichemo chekuti wanewo zvinhu zvauya ari mukomana uyu. Saka tibvunzireiwo kuti azviwanawo sei. Saka ndakamutora mukomana ndikamubvunzurudza. Akantaura kuti achokwadi. Akamboramba. Ndobva azoti chokwadi baba zvinhu ndakataura ndini. Wakapinda sei? Akataura mapindiro akaita. Pakabuda dhoo rakavhurika mbijana ndobva apinda.
ndokutora zvinhu ndokubuda nazvo ndo zvaakanditaurira. Takaenda akati zviriko kumba, takaenda kumba tikatsvaga zvinhu zvozvo tikazvishaya, zvikatazoti izvi zvikuendai kumapurisa kuitira kuti kuda mapurisa angabatsira semunhu apinda mumba. Saka akanga ari mumapurisa mutomaka anga ari mumapurisa akatodzoka mufuno yangu ndo zita raakatonditaurira kuti munhu wandakanotambidza zvinhu izvi ndiye uyu Lumbura Philip, ndiye wandakapa. Takubvunza kuti wazviisepi, akati ndapa Philip uyu Philip Lumbura kumapurisa mapurisa akaenda hongu wakaenda wese. mapurisa akati chii? Mapurisa akati panyaya yake akati hatina umbo hwekuti wakatambidzwa zvinhu, nekuti akati wena handisi kuzviziva kuti zvitaurwa neuyu ndezvipi, asi uyu ndiye akazosara ari kuburiswa kwake nekuburiswa kuti nyaya yapera here aipa pana kuzoziva kuti kupera kwenyaya here kana kuti zvawakaburiswa wakazi nyaya yapera here wakachii? Wakaenda ukoti? Ndakaenda ukoti. Zvikanzi chii? Pandakabva ukoti ndo pandakaenda kujeri. Ndakujeri ndo pandakacheka. Ndati ukoti kwakanzi chii? Ukoti kwakanzi enda kujeri. Ndakazobva kujeri yangu apa mwezi wangu wakangwakwana ndandakataurirwa ndakatarirwa wakatopika. Saka it means kuti iwewe nyaya yakatoenda kukotini ukatobatwa wabatwa nemhosva padhova wapika. Chandanda kunzwa manje ndechekuti hatimixi the two things, criminal law necustomary law hazvitisei, hatimixi. Kana iwe wakatobatwa nemhosva kucriminal court ukatoripa, it means kuti kunoku handiti hatichakwanisi kuramba tichienderera mberi nenyaya iyoyo, because nyaya yakatopiwa mutombo, munhu akatosevha chii sentence yake. Iyi yataakuita iyi itraditional chii handiti yatiri kuita yekuti tiite recovery yechii yezvinhu, because already effect yekuti wakasevha sentence kumapurisa, it means kuti you are guilty, you were found guilty. Saka kucriminal side wakati wakapedza, asi kucustomary hausati wapedza, because zvinhu izvo zvasina kukana. Ndizisiye mabhuku emukadzi wemunhu inonetsa, vamwe mubobobo, vamwe hamene zvaunoita nemabhuku. Unokutora mabhuku awo nyaya yapera. Wakatopika ke, wakatadza kupuruva kuti hauna kutora zvinhu izvi. Unozviziva here kuti imwe mhosva iyoyo, unozviziva here kuti imwe mhosva iyoyo yekuti iwewe wakutoti iwewe Majesty akatonga nyaya yako, unozviziva here kuti imhosva kuti iwewe ukumira pamberi apa uchitaura kuti Majesty akatonga mhosva yako akakanganisa. Izvo wakaona kuti Majesty akakanganisa, wakadii kuapila against decision yaMajesty, because ukafila kuti dare rino harina kubata zvakanaka, unoapila woenda padare rekumusoro. Wakaita here izvozvo? Kana usina kuzviita izvozvo watone mhosva yekushora dare. Because haungati wakachadzwa ukatosevha sentence woya womira futi pamberi apa utaura kuti wewe Majesty akatadza kutonga. I think ngomana adakubatsirwa, because pane chimwe chinhu ndaona paari
pane chimwe chinhu chandaona paari. Let's follow up on this case. Imimi issue. Ndakuidzosera kwamuri. Ndizokubatsirai. Ndikuda kuti mukomana wemubatsiro. Pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka paari. Mazwa zvondiudzwa. Ndikuidzosa kwamuri. Endai nemukomana wemugare naye pasi mubatsire. Because pane zvandaona. Anzwe. Tite mazwa zvandataura Azani ndiani nani? Yes. Ndikuti yaenda kudzosa kunani? Maishe. Amboite zvandauta atise. Aiti kubatsira mukomana wangu. Ndiko batafinalize. Because pane zvandaona zvisina kuti hatuna kundichekera. Ende saka ishe ndozvotaura Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,